Jet Service. Mira. Wow. Jawab. Neno kunzo upenda mkali. Chamo. Wewe uzomiyangura. Aiwa. Hapana patengetengene kana nyezo wakati. Ndatoona kwese kuna mukadzi wangu ari kunzi chakati aita weti aita tii kugura hembe neno zviri kutaura saka inoti hanzi tinganetsana pachirume chatonetsana nyaya wakadzi cha achimbogara pasitaura azvibanga zvapasina tingaita zvikuru haanga tichaura haanga tichaura hauna kuyaona ndinyangira handanga chandinazvo haikatarisa handina chandinazvo let's talk yes. Unaona kidogo inini chigara ndeka. Mudzimai wangu akandishungurudza. Akaenda nemidziyese nezvototenga mubhedha. Totanga kutenga mubhedha. Nezvimakumbeze ngani nawo hope. Zvese zvakaita sei ngoma. Nangu zvizvi. Nekungoita unogara usina vakadzi vaya une kana chiabeno ari. Nangu zvizvi. Ini zvandava kutaura apa zvandikutaurira imwe manowa ina ndinopinda zivo navo uri kuziva but kana zvichidai so tadiita morowa wati takadziwa aiwa pachomudaipazvirekana nedzavakadi vakadzi vanopere inini ndiri kutori munhu yakatotika zvakadzi ndakati mhei ndatombozviramba sautona ndichingorwa kubhiya nekuti ndakashungurudzwa ndakaita 20 years ndine mukadzi asi letawo ndakandichinjira kungagwazi ndanga ungochinja kuti upenyu hwatatakurira vangoita mashando ndakatozoenda kumadna kwandakaenda ndandine vana 6 pavana 6 ndakanzi wekutanga hapana ropa renyu wepiri hapana ropa renyu wetatu hapana ropa renyu hapana ropa renyu wechishanu ndewangu kuti wechi6 hapana futi saka ndakabva ndangoti mheye yanzi ndewangu wacho ndakangomuraramira ndakuzvinzwisisa ndaimboona sokuti varume vanogara sina vakadzi vakadzi ine mukandona ndine mukadzi futi mukoma mukana ndine mukadzi futi ndiurayi handichada iye zvinezvi ndaaumwezvinooneka kuti ndimbowa mabhiya zvinoita ngozi hazvina zvondobazi kutendera vaabati handazofekera ndine mukadzi wani saka watoti ako wakuda kumabhiya chitombondipai chii chinonzi chiirani remubhodhoro iri rakakura kure rebrown makaso mero kudai indipei chero inoda kuputisa saka tinokana wadaro wakutogona mota ine fuel kuzara kuti mari ndakaklemba mota kana masosa abasa mari yandanayo yachadopa mukadzi mudzimai handitezve but handikunoakanaka isu handikuatosiyana navo munokumwe kwakawanda ndwari rakazara kuti plazi ikafa futi ndinogadzira saka hamusiyana nava puresha zvese zviriko hatiti malaitsi kana ari kuona bhowe haini ndinodo mafta anoza kuti aiwa ndiri makanika ndiri oto zvese ndaitombokanika mabhazi chaiwo nyaya yakanaka chisiyana nazvo zvemukadzi uye kana ari kushungurudza abhodhoro ndagara ndatora Dianiko, Dianiko, apura ne pano asia ite chimero. Dianiko, Dianiko. Kuna suchato noto tika. Unakuwa ni peace of mind. Yeah. Unakuwa ni peace of mind. Ende nini futi kureserva kwangu kunaoneka mandara.
kutema ruko kwarisapo mugara wasabe kwarisapo ndo kumusha kwangu kuna mandara dziriko futi ka mandara chaidzo zvekuti papanda ndisi kuda kumhanya naida kutanga ndambosetla ndikanga ndasetla zvinhu zvangu ka ndonyatsoona kuti ndaitohereka stand asi ka stand ndiri murodi kuita tichiscape kuti chishungurudzwa nehawa vana vaduka vamasingwa vakachekeresa mai aiwa kuchekeresa vabereki ukaona mwana ka ukaona munhu anoda kutanga kuda kuita zviyazvo ya ino ichiri kunzwa mutobvu aiwa mutobvu zvino katonitsvagera mapepu kana 3 chaivo chaivo usatye afangazene munopedza aiwa mandopedza bhora masipotsi ndopedza asi kwadi ka atizopaikiri aina haidoni aiwa ino yakadzikama akamboita imwe yaida kutanga iyo futi kanda makiteni ndakamboita makiteni inopisa inopisa mbona ndichibva ndakutopuwa stress neuyu mishero uyu landlord ndiakutonipa stress problem yake ndeye zvinova zvakutondishungurudza inini asi nyaya kushaye murume here anenge aida kungomedza mari unonditi mwedzi usati wapera akutoda mari akunotsvagawo zvimwe zvekuyedzo vamwe vakutengesa mabhero but unoona karasivava manje yavasiri vabereki ka hameno taita sei ndokutasirwe mani vabereki ka saka asi kuti ka ukaona munhu anoda kuminemira paimbe vabereki kana vachinzi vafa kana kudii kuda kuhurendro district ndiye anenge akavauraya chekeresa saiye mishero uzvo futi iye ari kuda uye singumadhaka ukona kukuitira utsinye stereki anenge aona kuti hausi kumuda akaona kuti hausi kumuda une point wezvikuona ndikambona gara mumota muno ukaona chete wapinda sei mota akati mhenga ati goi kutogara mota kusvika mota munhu arimo handisozvati problem yake anga kutoda nezvako Jone mari kushandisa mari saka iwe ungandiudza muno muchizoda nditengerewo ndoda kuti tishandise mari yangu chimboshandisa here ndinokupa tosoguma saka tavingi kuno kanditauyengi kana ndikandikura maose kutotaura mari ndoshandisa renti seiko inopinda pati pazvinhu zvatiri kuita hausinoandibvisa kumbosha yehande itinombononekeremeri ndakusera naimi zvenyu mother shuwa sori henyu munowirirana zvakanaka munosofutana zvifamba munozoti munhu ika hamuna munhu wamuruziva kudaimba here kudaimba pambangu pakanaka zvisingaiti asingoti vanhu ivava ndo vanhu vacho vasiri kubhadhara renti uyu pane zvazvakuda kuti tange mainterest ndikuona kuti haana uchainacho anoda kudya mari yevabereki vangu yerenti tondiarikutsvagira yanoiti munoza maroja angu ari kundinetsa zvekuti andinetsa munozoti ukaisa maroja pamba ka musha wese unoitisa upside down zvinhu ndine headache imwe roja rakaitira wetimba mangu manje kana wakutaura izvo zvinotororoja tichatowirirane kana izvo zvangotokusiorwa basi orete muri roja yes landlord wokupiwa iye akadai so yeti anotaurisa atori nemba yazvo nezvazvinoitika iwe usabva wadaro haikona kumwe uchiita kudaro kani aiwa usamwire stress wawedzeresa kudaro ndiperi nderipiri wosanganisa iri manje usasanganisa don't mix beer inini ka but iwe unoda nemukadzi wangu iri ndati mudzimai wako hameno zvavanga vachiita mumba menyu ndoma hamusina oda saka zvazvichiitika ndezvekuti iwewe pachako paunga usipo iwewe ndo panga pachitwa ss nekuti ichi chikomana ichi chinonzi chakavatamba mako gari ndiyatira renti rakwana kandi ndizvokutera ina hete kutera kanini Who's by the door? Sorry? Jimani murulemba wangu. Gararu. Well, you went out. Sorry, what? No, I should be the one asking you. Who are you?
Aren't you the visitor here? When you go to visitor, you will bring Bama on the Bunza, you would in England. We are some Bama and Morgano. I'm not involved in that yet. That's a Well, I've just responded to you. I said Gary went out. I'm just arriving here. Hey, now you Roja 2 and Roja 3. Mande Buna, you na Kanziri, I'm doing Ramajura. Koimbe, we be good. Naimi, Umaroja, we have Mundin's Giro name. Mande Bukatsu. Chico Chugit Gabana. Quil do one for you. Then is it? Joe, I will get around Monday from a bumble. And the dreams can go Monday. Because I was this. So I got to dance the old rooms can imagine that you have more than 1 hour against. Yeah, Monday, good day, moment. I can't want to see up and up again. That's all. She said, Stop making noise. I want to sleep, eh? That's my friends. I'm wrong. Those are just of ones that I imagine that when some Maroja would I'm still confused. And you see, I'm still my friends. I'm wrong. I'm going to go to isn't Rutagaga. I don't answer carry one and school. No, you ain't dance. Don't want to What? I said I want to rest. I want to take a nap. Please stop making noise. Who are you? Who are you? Okay, my name's Aramendo. Who are you? Who are you? I'm Tony. Please go away. Sorry? Okay, but go away. To where? To your house. Look, I'm We just visiting know my you. brother here. I'm visiting my brother here. He pays rent here. Where is it? Okay? Where is Wait. it? I say this Who with are you? utmost respect. Who are you? I say this with utmost respect. Look, Please, may I sleep, my boyfriend please? is pays rent. Gary is What? pays rent. Who are you? You don't pay your rent. I'm Tony. I just said I'm Tony. Okay? I'm young brother to You don't pay Gary. your rent. So, please. I want to take a nap, please. I want to sleep. Go away. To where? I'm visiting my brother Leave here. me. Go away. I'm supposed to be here, okay? Are you challenging me? Aiwa, ndatara naye afunzo ndio gari kuna chirungu. Ndatara naye. Tawira ngati ndiri kubuda. Kwele Sasi. Cancel. Ndakurara. Notonokera vanhu vese. Huh? You want to wake up everyone? Because Do you know who I am? Sorry? Do you know who I am? you're landlord. Do you know who I am? Do you know who I am? Do you know who I am? I'm the owner of this house. So respect. Sorry? Respect that one. Atondo arantanga anogona chirungu but hapana panompedzero. But you're go barin you. Wasi what you just say upon a man. Chigare kapana. Uchigara. How come? Amira boyfriend yangu panozwa south. Ndinge chibhadhara rent yangu. Ani ngari kutumira mari kana ndiona ngani. Izvo yaisi business renyiro. Business rangu imimi handichamukudai mari yerent. Shamarika inini ziye matauro muri dzemba mwana zematauro nini. Madam, zvandasiwa ndiri hazvinei nemi. Indakanzwa kuti munoda mari stereki. Saka imi zvandasiwa ndiri, ndasiwa ndiri ani, ndasiwa ndiri chakadai hazvinei nemi. Imuchenyi kungogamuchira mari yenyu moda stereki. Modini moenda. Chete. Machenjisi etsaya kuti kazvinombonyanza kufamba sei pano. I'll be back. Pandiri kudzoka asina kuona mune munhu imomo. Kana manzembo asipo. Munongodzosera mari yakasiya Kana manzembo bhadharwa. asipo dongarikio. Ndosika ndiri kuti munongodzosera mari yakasiya bhadharwa umu. Nai mune vanhu here umu. Mune vanhu here. Mwane voice inenge iri ino ndiani. Voice ranga muriziveni. Musatange musingazive voice rangu. Michito muchingonokera vanhu veserese. Ndiani tseke pinyamba. Tseke. Samuna kunzwa ndiani voice rangu amuriziveni. Ndakadzorezivere voice yanyu ranetsa kwese. Ndatozvinzwa. Kuti asei kunetsa kuti asei. Setonge musoro zviya zvinoitika.
Mamukase. Ndakatokuona infect mufoni mangu. Hamusirimira landlord. Komamuka. Hamusirimira apa muri kungonzi ndimi yechichi. Shalom. Kochi. Ndiwo. Iyo nini basa renyu nderei? Imi madam. Landlord. Basa renyu nderei ni misisi. Ayo madam ndiye chete ndiye. Asi makainzi koyenda. Ndakatoona. Kana nemiu. Tikaione. Nemadilanda marika. Anenge ndiye. Basa rakiranda nderei. Nderei pano. Ndiye. Kutilokera madi. Nemadilanda mari ndiye. Hey. Kuzvatorisa muwani naimi. Endani unosiriwa. Ndiye. Sikatoita se uyu tichatorerwa varume ndakazviona paakatambira papabheki pane mudheri akasvika murume wako kukitchen kutora zvinhu zvese kuti sisi uya ndoda varume tichatorerwa varume ndofunga varume vedu zveso vapedza kare nayo ndakavaudzawo vanzwi niye uda kugara panapa abva atotadza kubvunza zvanga achida nenyaya yekuda mari nenyaya yekuda ndamubvunza chokwadi asi mune murume ndinei murume wangu kanzuro wamuziyani uya rushanda ukanzuro amuzive asimwandisa ndikakuoneka muswe tashetwa kuti meeting wakangarwa muswe achizokuharasa paya ipo pai ndakatombozvona anenge aida murume wakwe asi uri mukadzi wamadebho murume wako aimuda uyu ende uyu aida murume wako ndakamuona zvaakaita musiyo uya achimuzembera akasika kuti angana imwana ndibatei mushendikudzo ichokwadi ende ndibatei mushendikudzo ijisi ukandibata musheka uyenda murume wenyu ora tiri bondo Ndianiko, apurane pano wasiya ite chimero. Ndianiko, ndianiko, apurane pano wasiya ite chimero.